Tinokutambirai kunhau dzomanhoko muzuva rechinomwe mumwedzi waChikumi. Nhasi ndiro zuva rokuzvarwa kwomuchakabvu baba weZimbabwe Joshua Mqabuko Nyongolo Nkomo. Wangadai wasvitsa makore anozana nomairi. Mweya wavo tinondoti urambe wakazorora murugare. Wakapfa waribe chawakaona. Nhasi murume ari kunzi nehurumende akapfa munyaya yekusungiwa kwagweta Tabani Mpofu abuda pachena. Aisa vhidhiyo yache padandemutande achiti mupenyu. Heno kuti hurumende wachagodini asi wafumuhwa. Zita rache kwai ndiSimbarashe Zuze. Hurumende yedu yaburitsa mazita evanhu iri kuti vakatiza kubva munzvimbo dzomugarandega dzakapoteredza nyika. Wamwe wavo vari kunzi vakagonyoresa kero dzopavanogara dzokunyepera, wamwe vari kunzi vakatonyoresa nomazita asiri awo. Kwai anenge azivawo paari agonyepane nomapurisa. Wamwe wana magen'a wari kukanutsiwa nozvakareketiwa nehurumende mukutsakatika kwowanasikana watatu weMDC Alliance. Pakanzi wakabva kunzvimbo yeKopi kuenda kumaAvenues muminiti ribodzi zvinobva zvaisa mubvunzo wekuti waigotekaira nei kutekaira kwakadaro. Anopfungwa dzache ngaafunge. Mamiriro oupfumi munyika yedu akaita chamupidigoridi. Kambani yeOld Mutual yakanyura mari inokwana mabhiriyoni mairi nomazana matanhatu emamiriyoni mugore rapera. Vekambani iyi vari kunyanya kupa mhosva pakureruka kwouremu kwemari yomunyika yomabhondiyo. Tiri mumakambanimo, kambani yeInsco yapuhwa shamhu inorwadza nebazi rinoona nezvekutekaidzira nokukwikwidzana kwemakambani munyika. Mhosva yavo njokugotenga chikamu mukambani inogaya zvokudya zvohuku yeProfeeds zviribe mvumo yobaziro. Nyangwe wakakona hawo kuibhadhara, mari iyo izhinji uye ichavarwadza idi. Bhangi ronyika nyasi raenderera mberi nokuzvambaradza mwana waro anonzi EcoCash. Hwendo huno kwai zvichagobvumiwa ba kuti makambani anohomwe dzoEcoCash aisire vanhu mari kubva muhomwe dzawodzo. Zvese izvi kwai wari kurwisana newanochinja mari asi zviri kumisa ba nhanzva yakagarira yakagarirwa nomariyo nokuti iri kundoramba ichigwa. Zvanyasi yatove kumadhora 70 padhora rokuAmerica ribodzi. Heno kuti vachazozvigona chere. Toringa dzopasi rese. KuMorocco wakawana mukana wokukohwa mvura kubva mumakore. Wakatsitikidza mambure anogochengeta mvura kusvika yawanda yoerera kuenda pasi wototanga kushandisa. Nzvimbo dziri mukati monyika dzakaomerwa asi dzave kutoyamurika fani nomvura iyi. Tinondoimba kuti tichazvikonawo rimwe remakore. KuRwanda kune hurongwa hwokuvaka nzvimbo dzokufundira dzinosvika zviuru 22 nochidimbu. Zvizhinji zvacho zvichavakiwa zvichavakiwa madanho ari pasi uye madanho ari nechepamusoro achapiwawo zvishoma. Tiri kundoramba tichiyemura zvakanaka zvinoitiwa newamwe. Dzimwe nyika dziri kuita kudada idi. KuDubai kwai vari kupedza kufunda muzvikoro zvepamusoro vachapiwa mapepa avo ofundo netumichina tunobhururuka. Izvi zviri kuitiwa kuti vanhu varege kuketana ketana kusimbisa hondo iri kuitiwa nodzihwa mupengo. Kwedu uno tinoramba takahwehwa rute asi tariro tinotayaba. Tiri mukufarai kudaro ngatiboyane mangwana mabiyangu. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.